Ngateerere pamusoro Changamire nemakorokota. Nyaya iri pakati pevanhu ava Tezvara Gombarashama Richard nemukuwasha wavo Joseph Chanakira anogara pachitendekati. Vagombashama ndovari kuti mukuwasha Joseph yaundipe pfuma yangu uye ujekese kuti mwana wangu uri kumuda here. Ndikanditokorora. Nyaya iyi iri pakati paTezvara Richard Gombarashama naJoseph Chanakira anomukuwasha anogara pachitendekati. Vagombashama ndovari kuti mukuwasha yaundipe pfuma yangu uye ujekese kuti mwana wangu uchiri kumuda here. Pachinguva chino tinopa Tezvara mukana kuti vapire nyaya yeudai. Pamusoro Changamire, hayi mazwi yangu ndeyekuti ndiri kuti kumukuwasha wangu ngaauye kundisaka ndamushedza kunoda kuti auye andipe pfuma yangu yakasara pakubvisa kwaakaita. Ngati pakuroora kwaakaita kwakasara mbudzi imwe chete pakusungira kwaakaita, machira negumbeza akabvisa, asi mombe nedzimwe mombe dzimwe dzese dzaana chaakabvisa ndo pfuma yangu yandiri kuti ngaandipe, yandaya kukwirira dare kuti ndo pfuma yangu yandiri kuda. Uyezve andijekesere muno mudare kuti mwana wangu achiri kumuda here. Ndo chete mazwi yangu mwana ari kutaura nabhomba akatova kumusha kwavo akabva kumusha kwemurume kumujekesa. Tapanzwa mukuwasha taurai tinzwe nyaya yenyu. Tezvara vataura nyaya mbiri ane mazvinzwa kuti nyaya yepfuma uye ujekese kuti mwana wangu uchiri kumuda here. Ane mazvinzwa ipindurai tinzwa yekutanga yepfuma. Pfuma yakawapa asi kuti ndichikwanisa kugarisana nemwana wavo zvichakwanisa. Uri kuti hauchakwanisa kugara nemwana wavo ndezvikonzero zvinoti kudi? Zvikonzero zvakawandisa zvisinokwanisa kutaura. Uri kuti mwana wavo uchamuda nezvikonzero zvawati zvakawandisa. Nyaya zvairi ndezvekuti pane zvamati pfuma tichavapa iyoyo automatically hatichaenda into details dzakutongikanda kuna Changamire yakadaro ndova nokupai madhetsi nekuti zvakamira sei pakubhadhara kana mabvuma pfuma. Saka ipfuma pari zvinhu haitiriyo yatichatonge takutomhanya nayo maningi. Ndofunga mudare zvamakaita ndemekuti kana pane sekubvunzwa kwamaitwa kuti murambirei, ukangoti ndikungomuramba hamudare havagachire zvakadaro. Munototaura into detail kuti mukadzi wangu zvakati ndazoti nekuti mudare hamusina ichavanzika kuti mukurambirei. Kana ungotaura muzviviri ndikumuti zvakati then tokudza kuti kana akurambwa anorambwa sei. Saka zvamatata handigonogara naye isati tigarai naye, asi toda kuti sedare tine manyorera toita maminetsi yanoda kuziva kuti nhengi paakarambwa akarambwirwei. Hatizvirambidze kuti murambe kana ukangoti hatichangomuda, that statement tinonyora yakadaro kuti angonzi hatichamuda, tobva tatienderera mberi nokumuramba. Patichazobvunzwa mangwana kana ndini mwidare kuti takambotongwa kwamambo DOTITO yakanzi kudii, inonzi akangoti handikude chete, zvakutoenda mberi. Saka imi mungapiwa here dare rino zvikonzero zviviri kana zvitatu zvamangoti aiwa izvi ndo zvandasema pane mukadzi wangu kuitira pakunyora. Mambo ainenda zvandataura ndizvo chete ndichangokwanisa chete. Adzimai vatori uyu ngavawe kana varipo. Makurukota munyatsozidzisa zvikutaura baba vari kuti havazi kuda kana hausi teererai hausi zvekutaura baba vari kuti handizi kuda kuudza dare rino chandiri kurambira mukadzi wangu, asi mutemo wedare kusiri kuti vanhu vatanga kurambana muno. Pakurambana kwevanhu mutemo wedare kana mimi chero mukati muda kurambana munoti tauraika kuti murume hamuchamuda nechikonzero chei, kana kuti vabve kumba kwake murume uyu zvanga zvaitika kumusha kwavo chii chakamboitika, vakangosimuka here pasina chaitika. Ini ndapindura kuti handichakwanisi kugara nadzimai wangu nezvikonzero. Mambo izvozvo ndizvo chete zvandikukwanisa kuita. Inini handichakwanisi, ndaperera ipapo. Akutaura murume akuti ini handichakudai. Ukaitana here nemurume? Regai ndibva tatongoipinda zviviri
zvichida kutaura kwavari kuita murume uyu kana kuti Vakuwasha uyu, nyaya isati yapinda kudare kuti izosvika zvakasi mari kudare, takatombovashedza. Ndakatanga ndatomboshedza murume, ndakakurukura naye ndichitoramba kuti muchiri vana vadiki mese, mune vana vaviri chete, handisi kuda kuti imba iparare. Akataurawo zvaaitaura mukomana, zvinetso nechi ndakatongoti pazvese zvawataura zvinetso zvacho hapana chandaona zvinoita kuti imba iparare. Asi akaramba achingoti no, zvandatotaura izvozvo ndozvinetso zvacho. Ndati handichakwanisa kuti ndigare nemukadzi. Saka ndosaka muri kuona makurukuru anenge akubvunza kuti aiwa unofanira kunatsotaura zvinoti zvinobatika zvinetso zvezvo zvawarambira mukadzi ndezvinoti. Akauya ndakakurukura naye, ndakamboita ndepandinogona kuti ndida kuti musha wenyu tiubatanidza. Akasvika nemunguva yakatochema achibuditsawo kuti musodzi. Saka ndakabva ndazongoti no, handigone kuti ndirambe ndichimanikidzira roho dziuru futi kuti rambai muri pamwe chete. Mangwana pakazoita dambudziko, unozochema kuti mambo ndimakaita kuti ndirambe ndine mushawo. Ndakakurukura naye zvadaro. Rimwe ramazuva ndakazvisedza mudzimai, ndakataura futi naye, akataura sekutaura kwake akapedzisira after akuchema. Saka ndakaona kuti pane dambudziko rakanga riripo. Saka ndiri kuti ndakaona futi zvakakodzera kuti handigone kuti ndirambe samambo, ndida kuti imba iyoyo imire. Mangwana vanozochema neni futi. Saka ndikuti nyaya iyi ndazama kuti tivabatanidze. Chakazonyanya kundisuwisa inyaya yezvishandwa zvaitaura mudzimai kuti vana vechidiki zvedu, asi tinoti zvakati zvatakatosenza nemurume. Zvandakanatsona kuti imba iyi vaishanda, asi ndisatani angopinda kuti imba iparare. Zvakanyoreswa zvacho vachinyoresa, ndakanatsona kuti vanhu vaishanda. Saka ndiri kuti muchidimbu zvisinei ataura kuti pfuma ndainzwa, ndinoshava, ndinotsvaga. Ndada kutanga ndadzoka papfuma kuti ndinatsoziva kuti pfuma yacho zvine zvivi zvauri kuziva iwewe zvobva zvanyorwa. Kuti makaita vana vaviri kaiti, hapana chawakambobvisa mombe imwe chete, ndizvo zvava kuti panozodiwa mombe mbiri dzirikudiwa dzepfuma dzekutaurwa idzodzo dzedanga. Handiti kuziva mombe masungiro wananga wakabvisa, pachadiwa kuti mombe masungiro, pachadiwa mombe yeumai. Saka totoda mombe 4 dzepfuma dzangaitaurwa naate zvake. Mbudzi hanzi kwakasara imwe chete, ndizvo. Hanzi kwakabvisa kwakasara imwe chete, ndizvo. Kwakasara mbudzi 1. Kwakasara mbudzi 1. Mbudzi wakapedza here? Hanzi dzakapera. Mbudzi dzakapera. Saka chavari kuchema kuti machira ndasina kuuya. Ko gumbezi, hanzi gumbezi nemachira. Zvitoripo. Hanzi nazvo anhu akatotenga gumbezi nejira zvako. Saka izvozvo ndizvo zvandiri kuda. Pfuma iyoyo yataurwa iyoyo, mombe ngani 4 negumbezi nejira nemari yekutsitsa zvirere pamusoro, zvinhu zvirikudiwa zvawakwirwa dare naate zvako. Saka zvinhu izvozvo kana ateza vatokwira zvareva kuti tikutozviita zvinhu zviri kuti zviuye. Saka tingozvitarisira kuti uchapiwa mwaka wekuti panoperawo masvondo 3 toona pfuma iyoyo ichiuya yataurwa iyoyo. Zviri kunzwika? Pfuma iyoyo ikudiwa. Sekretari, panopera masvondo 3 pfuma iyoyo yemombe 4 negumbezi nejira izvo zviri kudiwa. Swatu machira anzi manzi mameters mangani? 25 meters. Riri rerudzi hanzi manje ranga rakatotengwa kumba, ndikuziva mama akatotenga rerudzi. Hanzi kwakanyorwa rekuchechi ndakatenga ririko. Vamachira ndakati ndinonamata
5 meters munditengera jena, 20 meters munongotitengere mazambia nosonzo zvezvi. Anambo yavona nakati 5 meters jena ekumasowe 20 meters munditengerwa ari kumazuva ano mamani. Ino makaita sei? Majavha. Hanzi aiwa ndazvinzwa ndinogadzirisa nyaya yemachira ndazvinzwa ndinogadzirisa. Saka yepfuma hana kukakavara achanotsvaga ati iri kuuya tada kudzoka pane mukadzi kuti atijekesa. Aida musati maenda ikoko. Chanakira kuti anozvanga yana baba vake namai vake. Varimo here? Pane muringina wangu. Muringina. Anda vati vari kudara kezi. Hapana uya. Musoro Changamire. Musi wandikasvika vakabva vatambira shoko rerufwere kudara. Savaitika ndakasira kudzoka zvimwe ndiripo. Asi kana nanonoka ndichasiya mukomana achanga achimumirira achizwa mashoko ake. Ari kuti akamirira mukomana uyai kuno kumberi. Ndanda kudzoka panyaya yemukadzi ndiri kuti zvichida ndikadzoke panyaya yangu ndiri kuti zvichida patakataura pai kuti adzimai andishada pamwe dzimweni dzenguva wauya waane dzimwe pfungwa dzekuti wangu ine zvandazoona ndakuda adzimai vangu kana uchiripo tisati tasvika pekuti dzimweni dzenguva zvauri kufunga asi ndakaramba ndiri pekuti ndikubatanidze andifana kudzorera futi shoko kwauri zvingaitira izvozvi pane zvichinja andaifungudzira kudai utambotiwo andipiri kekutanga karwiwe piri zvingodaro kudai wamboita kekupedzisira kuti wambomuregerera mune zvamaitadzirani because imba yake nanhasi unari kuti achirwida. Changamire zvamutaura ndozvinzo asi hazvichakwanisika. Amai anzi nemurume wenyu nanhasi ndichingori pashoko iroro zvemusha naamai ava handichada anokuti kudii. Taura ndazvinzwa ndazvigamuchira aita basa akandisunungura nekuti upenyu hwandararama mangu wakaoma naye. Regai tingapedza ora chinoratidza kuti iwowe handichada mukadzi padare ramambo nekuti mudare pako chii zvinotiratidza pano kuti nhasi unoya mukadzi ndati handichada tobva tazviziva kuti sunungurezvi mudzimaiwo inoratidza kuti handichada mukadzi. inini kuzo wangu izvizvi kutotaura kwandikuita ko handiraita chikongozi mari anatogarira kudare mari anatogarira kudare ainotokwana natounzirwawo mari saka pane zvinhu zvisina kana mari andinayo. Ami pamwe ari kunzwika shoko randikutaura. Okay, nyaya iripo iri kutaurwa naChangamire baba ndeyekuti nyaya iripo iri kutaurwa naChangamire ndeyekuti nzvimbo imwe neimwe ine mitemo yayo, dare rimwe nerimwe rine mitemo yayo, handiti? Saka mutemo wedare rino kana wauya uchiti uda kuramba munhu ungave murume kana mukadzi uda kuramba atanga kutaura kuti handichada, ane zvaanoteedza. Chokutanga tisati tataura panyaya yepfuma yeni yekugadzirana matare naatezvara, pane $10 yatinotaura mudare rino kuti unobvisa $10 unozopa atezvara kuti ndakugadzai dare. Kunyange vari ndivo vakwirira dare kana uri iwewe wakwirira dare unobhadhara $10. Amusazunze musoro. Unobhadhara $10 ndichiri kutaura unobhadhara $10 yaunopa atezvara kuti ndagadzwa dare katagarisana mudare atezvara nyaya yaifana kupirira kumba. Tabva ipapo tochienda pekuti hauchada mukadzi. Wedza mukadzi ari right or wrong kana wakuramba mukadzi mudare rino zvisina kutangira pamuri. Mudare rino
kana wakuramba mukadzi mudare rino unobhadhara mari inoita $20 yaunoti wagupura dare yegupuro waramba mukadzi. Saka nyaya iko ndeyekuti pari kudiwa $20 isiri yechikwerete. Mari iyo ndiyo inototi waramba ukadzoka usina kuibvisa zvoratidza kuti muchiri mese ndomutemo uri mudare rino. Hamino kana ndakujekesera izvo kana zvamutora musi asi nini mari yandatobhadhara kudarewo ndatobhadhara mari ikashota handitorina kwanikwana mari yandatopirwawo ndatounziwawo nokwa saka apa ndisingaipo papa handitorina kana mari kana kuti takudzorera kuna Changamire kuti vanogachira sei nyaya yenyu. Asi mutemo wedare ndonga tichikuudzai kuti mutemo wedare unoti baba baba vacho varapa nyaya yari kuinzwa ndii uyo mwana wako kuzwa akamira sababa ndii moti vachati kuti asi pari kudiwa $20 yekupuro $10 yekusumudza baba makwidza dare tione vakwira dare usina kudaro which nyaya ndokupera. Pamusoro nguyo kaona akusikana kuti kushayiwa kwemari kuyo asi kuti ari kutoramba izvo zvazvitese asi ngoona kubvunza musoro kuramba kuti handibvise zvokushayiwa kwemari kuti atezvona ndisindawo kuita ini ndakashidzwa namambo ini ndakataura ndikati ndikonisereza ini hana kukwidza atezvona abereki nyararai ndingatomutora kuti pamhosva asi ini mhosva yekukwidza atezvona asi maramba mukadzi kamudare rino kuramba kwamaita mudzimai mudare rino ndokwati kutoti kana warambira mudare rino apa pane zvinhu pamakataura Changamire kutoti mai vakumba muchiita muchikurukurirana zvokuyananisana ne asi mazouya mukabuda pachena mudare rino kuti handichada mukadzi izvozvo pasina chikonzero chawapa ukangoti handichada mukadzi mudare rino. Mutemo wedare rino kuti unobhadhara $20 zvinotangira pamuri vesa mutozvi zvakanaka wabvunza aiwa mati mukaite zvokupemberedza ndira kuti taure tichidai isusu toda kungotaura kamwe chete wanzwa vai iwo kukura kwawaita iwo kutuze kuti kunororewa kunogawa nomukadzi mumba usati wanzwa kuti mukadzi anopiwa gupuro rokuti tarambana hazvina kutanga kuzinzwa nhasi apa nhasi unozva kuti hauna mari mukadzi wako chinaye ukunzwaka achiri mumaoko mako regai chienda kuna Changamire hatina zvinhu zvakawanda zvichataura Vakuwasha ini yekuti hausoda kunzwisisa nyaya yatopera pari kudiwa kuti iwe wati mukadzi auchada pane zvinoitwa patsika dzedu dzechivanhu panonzi gupuro rekubvisa kuna mambo ini ndati mukadzi handichada zvinoita kuti tisunungurewo kuti kana mangwana akaonekwa ane boyfriend uyu hapasisina dambudziko because unenge wamuchenura wamusunungura ndozvikutaurwa izvozvo pane inonzi gupuro ndorakudiwa kuti mukadzi handichada mudare ramambo andaramba timbodzokorora paipa ini ndandisi kuda kuti ndimurambane asi ndiwega waramba uchingoti handichada zvandakataura ndizvozvo sa zvawakataura izvo ndozvati pakuda gupuro nai baba munogona kutsanangura muchidimuzetu pazvine zvakajeka ndo gupuro rako kuva rekuti tisunungura amai apa handisi kuzviramba tauriseka tinzweni zvekutaura Changamire tikuzvinzwa ndakudawo iyewo nekuti ndiyasarudzisa muzera saka aminotiwo kana asinomari uraitirgai tingoti muchidimbu ati ndawaine mari idare yachagara yanga akatoshota tichangomupa mazuva ekuti atsvage mari yegupuro iuye zvanziganeni munotsagira mari iyoyo asi zvanhasi nyorai kuti varambana vanhu nyorai kuti varambana asi mari iyo ndichamupa mwaka yokuti auye nemari yegupuro iyoyo zvinozoratidza kuti vanhu vakarambana pamutemo saka mari yachona anofunga mambomutsanangurira kuti panoda $20 yegupuro ne$10 yekuti atezva asimudza atezvara kudhara haisi nyekuti iwo unoti ndinoita zvodii ndo zvazvinoitwa ndopatiriamu dzechivanhu saka watogadzwa pasi pakuda unogara wagarire pasi saka regai titi yapera asi ndaizokumbira kuti tizoita kuti pabude gurukota rimwe chete panze ndakuzoti mukomana ane zvaakambenga akanyoresa hake zvimwe but ane zvimwe zvakawanda zvaakasiya
saka ndada kuti apiwe bepa oenda panze onyora kana zvimwe zvaakasiya adzimai pane zvavakataura kuti aiwa ndifunga akasiya izvi nezvizvi adzimai vachadzokoma kuti kunyora zvimwe tozozvibatanidza da kuti tozovabatanidza kuti zvinhu izvo zvizogoyewa tozovabatsira kuti zvinhu zvigoyewa izvi saka regai titi iyi yapera asi itai kuti gurukota vabude panze navo unopiwa bepa rake opiwa bepa rake onyora zvake zvaari kuziva onyora zvake zvaari kuziva tozozvibatanidza toona kuti hapana asiya zvimwe tati nyaya yedu yapera Changamire asi tapera chakumbira vatatumane nemumwe mupurisa mubude nevaviri ava panze mumwe achinyora pato mumwe achinyora patisita kuzitaura Changamire mapepa akudzoka kuno asi Vakuwasha ita kuti nyaya yedu ikurumidze kufamba makabuda panze nyora zvinhu zvamuri kuziva zvamakatanga kushanda manesi nyora zvinhu izvo zvinoita kuti nyaya ikurumidze kuti kana makasiya zvimwe zvacho zvamuri kuti izvi makazvishanda mese munotora nguva yakareba zvinhu zvacho vapewa mapepa uyamusainawo pepa